Johnson Entertainment. Mola kukane dairai pandinopindira kani tambai mafanza angu mese mijambai yangu andichipatane andishanzwe na satane berenga kuti mafanza angu mangane ndochinja ngoma everyday kunge fashane fireman uwawa this time moto uri kufira kwiti zvekubatanisira tofunga mese manisiva kwiti zvekufananisira this time moto uri kufira kwiti zvekubatanisira tofunga mese manisiva kwiti zvekufananisira eki ndichisika ndichikwambaritsa vanosaisa ndichivabaurangitsa handiti vaida kundivhiringitsa mwari baba ndikavatungamitsa saka pavakandikandira madandamzira ndakavesa moto ona nawo ndiri kubvira inini zvangwa zvisizi kubatanzira muchaziona vanhu vachindipuruzira moto uri kubvira kwiti zvekubatanisira tofunga mese manisiva kwiti zvekufananisira this time moto uri kubvira kwiti zvekubatanisira tofunga mese manisiva kwiti zvekufananisira ningi ndichimanya ungerenja esi vachiziva kuti nini ndiri denja hondo yangu hamukwanise kuirivenja saka uchiona kuti ndenge ndakageja ende pandinosakura handimbomanza ende ndoda vanhu handife ndakaganza ugoona mangoma ndichikwadza-kwadza haiwo vese ini ndosiya ndavafadza this time moto uri kufira kwiti zvekubatanisira tofunga mese manisiva kwiti zvekufananisira this time moto uri kufira kwiti zvekubatanisira tofunga mese manisiva kwiti zvekufananisira noita unge ndinopenga si vanovenga vanongovengo muraundi nengoma indonzenga ende vanonzengwa vachangonzengo haudze kuti mungu ndonzengo hachizi chimokowa zvisize kunyengo tisimbise ruvengo takauya kuzozikisa mutengo this time moto uri kufira kwiti zvekubatanisira tofunga mese manisiva kwiti zvekufananisira this time moto uri kufira kwiti zvekubatanisira tofunga mese manisiva kwiti zvekufananisira saka ndopiga mafanzi vaita kuti ndizonotora awadi nyangwe ndisati ndatora awadi asi ndati ndichapapinda hadi we give you blessings tiri pamachillings musa